Right, zvamanje manje pari kupisa hanzi yamuka iri batai murefu batai mupfupi kune vanhu vanoshandisa mukuru.com. Hanzi mamuka makapukutwa mari muma-accounts. Inini hangu mangu manga mune 50 rand but ndazoona mane chikwereti che750 ndikatoshamisika kuti ko chii chiri kuitika, but ndazodzifambira nyaya dzacho mandauya neinformation yakakwana kuti ndikuudze kuti chii chiri kumboitika, ko mari dzevanhu dziri kutsakatika dziri kumboenda nekupi, zviri kumbofamba sei. Botswana marangarirwa zvakare. Madzibaba masango vachange varimo muGaborone vachiita ma1-on-1 kubva musi wa25 June, 26 June, 27 June kusvika musi wa28 June. Kuti muziye zvizere, fonai panhamba dzinotevera 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ingava back to sender, lock sender nezvimwe zvinanhara zvizere. Heuno mukana we1-on-1 namadzibaba masango muBotswana muGaborone 25 kusvika 28 June 2025. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumiwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya ndokufambira nayo zvamanje manje nyaya yemukuru.com. Hanzi vanhu vanoshandisa mukuru vamuka vachichema nenyaya yemabalances avo. Mari yatorwa, vamwe vatorerwa ma5, vamwe vatorerwa ma10,000, vamwe vatorerwa ma20, vamwe vatorerwa ma30, vamwe ma100,000. Ameno chiri kuitika pamukuru apo handitika. Saka sezvamunoziva kuti ini handingofambe nenyaya dzisina umbowo, ndinofamba nedingindira rekuti umbowo kuda kuti ndikuratidzei, ndobva ndazokuudzai zviri kutaurwa naivo vacho vanhu vemukuru handitika. So ndatumirwa this audio kare kekuseni. I was just busy trying to fix up one or two things, saka ndazongoti rega ndiite nyaya yacho. Saka ngatiteerere kuthis audio tinzwe kuti zviri kunzi. Mukasiya vabereki vese vane mukurukadhi zvakanaka kuti mumbobloka makadhi enyu for the meantime, tichimbotsvaga kuti chii chiri kuitika. Ndiri ajendiwo nemaajendiwo mari dzatoenda, hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Benga iri rinogona rahekwa, saka imboblokai makadhi enyu please guys. Vese varasikirwa nemari dzavo hamuzi mega kana kumaajendi zviriko. Kumukuru offices kwakavharwa zvaizvezvi. Ndinoziva kuti munhu kana washaya mari yako chaita pfungwa yekuti regai ndimhanye kumaoffices kwawo ndinobatsirika. Mukuru offices yakavhara zvaizvezvi nekuda panga padhuka sewage haina kuvhura. Saka option yamungatokwanisa kuita in the meantime kubloka kadhi oro kufonera nhamba dzemukuru. Tese tiri pakutsvaga kuti chii chaitika. So that's the audio coming from an agent. Hanzi pamwe tahekwa, handizoziva hangu kuti zviri kunyatsofamba sei, but inini upon looking at my account balance ndaona izvoni kuti hanzi 700 iri kunzi yatorwa yacho yatorwa paATM yeStandard Chartered, Standard Bank. Ndo Standard Bank yandowanzoshandisa, saka handisi kuziva kuti 700 yatorwa nguvai uyezve zvakamira sei, chii chiri kumboitika. But account yangu yakutaura kuti yane minus 750. Rega tione futi paFacebook, ndiagent uyo ari kutaura. Rega tione kuti paFacebook vanyora kuti chii zvamanje manje.
zvikanzi vanoshandisa mukuru endai kumabank statement, mari hakusisina yatorwa, mhanyai mutarise. Ende iri kunzi yatorwa mumashopu dzaunonyanyotenga. Ya, ini ndowanzotora hangu mari yangu paStandard Bank, ndo pabuda futi chini, pabuda 700 iyoyo handitika ma1 aya. But iyo mukuru yacho haina kuramba zvayo yakanyarara yakapinda mubako, vaisa tsamba, vaisa samanisi kuti vanhu muzvionere kuti zviri kuita sei, zviri kufamba sei uye zvakaita sei, zvakamira sei handitika. Ndiyo tsamba yacho iri apo iyo. Let me just read it for you. Muita sei, muzvinzwire mega handitika. Kuna vanogona kuerenga verengai tifambidzane chini pamwe chete handitika. Zvikanzi hai mukuru customers, not that we have a system glitch. System glitch, pane kakusashanda kari kuitika zvakanaka pasystem ipapapa handitika. Ende munozoziva kuti havazotaure zvese kuti zvakamira sei, vanongoti we have a system glitch on our system. We are aware of the card problems that all of you are facing. We have notified the relevant department about the problem with your card and we are waiting their response. We apologize for any inconvenience this may have caused. Please do not panic. The issue will be fixed. Thank you. Hanzi musavhunduke, issue iri kugadziriswa handitika. But pane zvimwe zvinhu zvatisingatarisire kuti zvinge zvichiitika kunyanya pamabanking system, especially a big bank rakaita semukuru. Hatitarisire zvinhu zvakadaro. Take it for example, we have someone right now anga achida kuita a special payment or anga achida kubhadhara a medicine or medical payment yaanga achida kuita. And then omva atadza simply because paitika that glitch. And chipatara, munozviziva zvipatara zvinhu zvakaoma musoro, vanobva vakuudza kuti hatikwanisi kukubatsira kana usina kuita sei, usina kubhadhara. And then munhu anogona kusvika pakurasikirwa neupenyu. Ndo pamunozonzwa paya zvichinzi mukuru iri kusungiswa for mamillions akati, mukuru iri kusungiswa for mamillions yakati. Because munhu kana akutrusta as a bank kuti ndiwe uchange uchichengeta mari yangu, ndichazenge ndichitora mari yangu pandinoidira, ende ndichange ndichikupa macharges ako ekundichengetera mari yangu. And the fun part ndekuti mukuru haipe ma-interest. It's different from an FNB yekuti ukaisa mari yako mu-savings, from time to time unogona kutowana matooneka mari kachiwedzera. But mukuru haaite izvozvo. Mukuru anototora mari, ende mukuru anorova mari zvekudaro. Saka toita sei semaZimbos tichiitwa zvakadai so? Toti kuZimbabwe tiri kutsva, tiri kubirwa nemabhengi ekuZimbabwe. Toenda kunze kwenyika tonosangana futi nemukuru. Mukuru anorova mari zvisingaite, ende kutongoshandisa hedu nekuti ndo zviripo. But zvamanje manje mukuru ari kuita sei? Mukuru ari kupisa zvekutodaro handitika. Let me know what you think in comment section, kuti munofungei nazvo, munoti chii nazvo. But mashoko ari kubuda kuofisi yemukuru iri kuti do not panic, zvese zvakarongeka, zvese zvakaringana. System iri kuita sei? Iri kugadziriswa handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotevera.